Tinokugamuchirai hama madekwana ano tichiripo panyaya yedu yema-levels of fortification, nyaya yenhano dzokuzvidzivirira nadzo. Imi makanzwa zvichinzi Jehovha ndiye nzvimbo yangu yokuvandira, zvikanzi ndiye shongwe yangu, zvichireva kuti isusu tinofanirwa kutizira kuna Jehovha. Kana kuti makanzwa shoko richibudisa kuti ndiye utiziro hwangu. Hama vadiwa, ndinovimba kuti mava nezuva rakanaka nhasi uno. Tasangana madekwana ano kuti tindodeuchidzana kuti tiri muruchengeto rwaMwari, tiri murudo rwaMwari. Zvikanzi tofanirwa kubatsirana tichisimudzirana, mumwe kana ari pasi mumwe achisimudzirwa nemumwe, nekuti mazuva haafanane. Jesu ndiye nzira yedu yekuenda kudenga. Makanzwa pana John 14:6 zvichinzi ndine nzira nezvokwadi noupenyu. Jesu ndiye nzira yekuita sei? Yokusvika panani? Pana Mwari. Naizvozvo kana tichiuya nemipiro yedu, hatichaenda nemaprista vana vaAroni, tichienda nemipiro yedu, takuenda kubudikidza naJesu. Jesu ndiye anozivikanwa naMwari. Imi hamuzivikanwe, munongozivikanwa chete kana muna Jesu. Naizvozvo pakukumbira kwedu kwose ngatisakanganwe kureva kuti tiri kukumbira muna kuburikidza naIshe wedu Jesu Kristu, iye anozivikanwa naMwari, uyezve Mwari anotiziva kubudikidza naye. Ndosaka zvichinzi kumbirai muzita rangu. Iye Jesu Kristu pachake anoti ndiro zita randakavapa. Asi handicho chinhu chega chaakatipa, akatitaura kuti akatipa neshoko rake. Shoko rake ndiro shoko renyu, shoko rake ndiro shoko renyu, ndiro shoko raMwari. Naizvozvo akatipa shoko raMwari. Kana tichivanda isu, hativandire mukereke, hauende kunovandira muMethodist, muAnglikeni kana muCatholic Church, unovandira mushoko raMwari, nokuti shoko raMwari ndiro rine zita rinoti Jesu. Naizvozvo pose kana kuchidana kuna Mwari, rangarira kuti wagara mushoko raMwari here. Imi mune zvikumbiro, ndozvatinoda kunyanya kutaura pamusoro pazvo. Mune zvikumbiro. Kana muchiita zvikumbiro zvenyu, rangarirai kuti munge makagara mushoko raMwari. Musatendere kutsauswa navakaipa. Pindai mushoko raMwari, muvandiremo. Mazuva 3 muite zvikumbiro zvenyu. Kana muchinzwa zvichinzi ndiye utiziro hwedu, zvichireva kuti maari ndio matinochengetwa. Musarangarire nyama, musarangarire munhu, rangarirai shoko raMwari, ndiro utiziro hwenyu. Kare makambonzwawo kuti pakanga pane maguta eutiziro ekuti munhu kana akanganisira munhu asina kuita nebwoni anotizira ikoko. Nyangwe nanhasi vatevereri veropa variko, havana kupera. Havangokutevera nekuti wavatadzira, vanotoda kuti iwe uvatadzire kuti vakutevere. Naizvozvo Mwari haangatadze kukurangarira kana usina mhaka, uyezve kana uchiita iye utiziro hwake. Kana uchiita iye utiziro hwako, iwe ndiwo unotizira kune shoko raMwari. Garai muchirangarira zvinhu izvi. Shoko raMwari rine simba, musarishayise simba. Shoko raMwari rinotaura, especially kana takaenda mune bhuku raJohani, rinotaura kunaka kweshoko raMwari. Takaita ma-levels 1, levels 2 efortification. Tichikupai muenzaniso, takataura pamusoro penzvimbo yekunamatira, takataura pamusoro pemunyengetero 1,
waishe Jesu waakati paakabvunzwa navadzidzi vake kuti munonamata sei, tinganamate sei isu? Takaitawo mipiro yaipuwa kuvaRevhi vaprista, zvaibva mudanga, muzvipfuwo, zvaibva muchikwere, kana kuti ramunoti zumbundore uganda. Zumbundore uko tongoti muchikwere. Chikwere futi chinoita chehuku. Saka panogara makwai nembudzi, handizivi kuti mungapati chii. Jesu ndiye nzira nazvokwadi noupenyu. Mushoko rake ndimo matinowana nzira yokudzivirirwa nayo, ndimo matinowana nzira yokupuwa zvatinokumbira. Mushoko rake ndiro rine zvokwadi. Manzwi akataura ndiwo manzwi oupenyu. Johani 7 verse 19. Jesu anotaura achiti Mozisi wakakupai murayiro, asi hapana kana mumwe pakati penyu anochengeta murayiro. Zvikanzi zvino munoda kundiurayireiko? Chii chiri kurehwa naJesu? Zvikanzi sei munoda kundishayisa simba? Nekuti murayiro makapuwa naMozisi kuti muichengete. Mungoichengeta nenzira yamakapuwa nayo naMozisi, zvikanzi asi hamutongoichengeta. Zvino ini zvandakauya ndiri murayiro, muchagondinzwa sei? Muri kuda kutondiuraya imi, ndimi munoda kundiuraya nekuti ndiri mumurayiro, ndiri kumapisarema, ndiri munhoroondo, ndiri muvaprofita, ndiri mune zvose zvamunowana mugwiro mubhaibheri. Ndini shoko razvokwadi. Kana tisingachengete murayiro yaMwari, hatina utiziro. Kana tisingachengete murayiro yaMwari, hatina ukumbiro hwakanaka. Hatizive kuti zvinhu zvedu zviri kubva kupi. Hatizive kuti sei tiri kurarama. Nyange zvedu tichinenedzera Mwari kuti haiwa, Mwari ari kutichengeta. Hongu, Mwari ndiye muchengeti, ndiye wakatiisa munyika. Asi zive kuti panokwanisa kunge pane mumwe mukuru atone simba ipapo anokwanisa kutora nenguva isipi, nokuti iwe uri wake. Anokwanisa kungokutorera kunyange nezvinhu zvaunazvo, nekuti iye akazviba kubva kumwewo. Kana zvakudiwa anenge achifanirwa kuzvidzosera. Kana apedza kukushandisa iwewe, anokwanisa kuzvipa mumwe waanenge achida kushandisa. Munhu iyeye ndiye wakaipa, ndiye Satani. Muchenjere kuva pasi paSatani, nekuti naiye ari kuunganidzirawo boka rake raanoda kuenda naro mugomba remoto. Mozisi wakakupai murayiro, asi hamuchengete murayiro. Chengetai murayiro waMwari. Ndicho chinhu chekutanga pakuziva Ishe Jesu Kristu. John 6 verse 32 to 35. Ishe wedu Jesu Kristu anouya achiti ndiye chingwa choupenyu. Zvikanzi hazi Mozisi wakakupai chingwa choupenyu murenje. Hazi Mozisi wakapa madzibaba enyu chingwa cheupenyu murenje. Zvikanzi asi Baba vangu vari kudenga ndivo vanokupai chingwa chazvokwadi. Munokwanisa kunge muri kutarisa zvimwe zvisirizvo. Tinoda mweya kuti pachingwa chatinenge tichidya ichi pange pane mweya. Zvinotaka kuva nechingwa chedu chatinongodya pasino mweya, tinonzwikwa sei kudenga? Tinochengetedzwa sei? Jesu anoti ndine chingwa cheupenyu. Kana mukandidya ina hamungafe nenzara, uyezve hamungafe nenyota. Ipapo munobva makurumidza kuti ho, chingwa hachingapedze nyota. Mvura zvichida ndiyo ingatopedza nyota. Mazuva ano taane makokora, taane waini, taane doro.
hazvipedze nyota zvazvo izvozvo, asi zvinomboedza nekuti zvine tumvura mbichana. Saka iwo kuti tikaswera tichitemura chingwa tingapedze nyota yedu sei? Nemate here? Ishe Jesu Kristu anotaura achiti ndine mvura dzoupenyu. Mavhesi anotaura mvura dzeupenyu tinoawana kana takundonopedza Johani 6. Makaenda pavhesi 63 inotsanangura mvura dzeupenyu ichiti Jesu akati mweya ndiwo unopa upenyu, nyama haibatsiri, asi shoko randataura ndiro rine mweya neupenyu. Zvinoenderana nekuti ndiani ari kutaura shoko iri. Kana muri kungotaurawo shoko muchiverenga zvenyu Bhaibheri, zvikanzi izvo zvinokwanisa kukutadzisai kurarama, nekuti naichocho chingwawo changofanana nemana yakapuhwa murenje naMozisi, nyange zvayo yaibva kuna Mwari. Vakapuhwa mana vakati aiwa chingwa ichi changotibhowa, ndicho chatinongoona mazuva ose. Zvikanzi asi kana chino mweya chingwa ichi chinokusutsai misi yose, chinokubatsirai, chinokupai mufaro, nekuti mufaro wamunawo ndowo mweya mutsvene, ndowo mweya wazvokwadi. Nyama haina basa, ndozvinotaura icho Jesu Kristu. Zvikanzi asi mweya ndiwo unopa upenyu, nyama haibatsire, asi shoko randataura ndo rine mweya weupenyu. Imi makanzwawo pana John 4 achitaura achiti Mwari vanotsvaga vanomunamata mumweya nomuzvokwadi. Zvikanzi haizi nyaya yekuenda kunonamatira pamakomo aJerusarema idzo kereke dzenyu, kana pamakomo aJakopo, kana kunamatira mutemberi yaSoromoni, kana mutemberi yaHerodhi. Zvikanzi kubva mushoko ramakapuhwa naMwari ndo mune mweya. Mwari anoda kuti mushandise zvokwadi. Tikanzwa kuti zvokwadi yakauya nani? naJesu Kristu chete. Ndosaka ari nzira yekuna Baba. Zvimwe zvedu zvose izvi tinenge takungoitawo zvedu manyepo. Munonzwawo muapostora mukuru Sifasi wamunoti Simon Peter achitaura pana Johani 6 verse 68 achiti tingagoendepiko Ishe zvamunotidzinga pamwe chete navaramba vakunzwa shoko renyu vachiti rakaoma. Zvikanzi imi Ishe ndimi mune manzwi oupenyu. Iwo manzwi oupenyu ndiwo atinofanirwa kutsvaga. Tinonamata tichikumbira mweya mutsvene kuti atizarurira. Mashoko aishe wedu Jesu Kristu akakosha, nekuti ndiwo anotsetsenura rimwe shoko rose. Saka tinofanirwa kuteera iwawo. Hama dzangu, rarai zvakanaka. Mwari akuchengetei, agova nemi, agokuropafadzai. Chisarai.